Eh? Ngavambomira. Vafanira kutaura kuti hanzi Gostala akafa vakandoona casket ndiri casket. Anditi ndakanigiriginza wozoti akafa. But pari zvino but pane mupana anoita ma-t-shirt meno kuEngland wakakunyora pama-heroes akafa. Iye ndada kufa mai. Mutarini achatofa pamwe gore rinwe. Bozi nansati. Akatombobvunzwa nevamwe vanhu. Anhu anoziva zita vazhinji vacho saka nembiri yarari naro time yaro nekuzonyarara kwarakaita vakungoti apa mwaka akafa. Bozi pane pasina munhu wekubvunza kuti munhu akazoenda. I think one of the person akandibvunza unozandani. I think Ignatius Sabau Gina. DJ Sab. Oh. Hanzi Gostala akafa. Bongo mutaura Gina ndiri bow. Gina. Gostala still. Jiriko. 2014. Na January. Nasi ndiani date? As 24. 24 December. January 2014. Jiriko Gostala. Still kicking. Strong. Nyama dzibiri. Anchiripo still zvakanyanya. But vanenge vakazviona kupi vanhu vanobvunza izvi. Shamwari ukanyanyusha ibostere kusi vanhu vasingachanzwa nezvako. Usina zvimwe zvinhu zvauno. Achida kungonzwa chi zva19 achi. 83 azodai aiwa takachinja mutambo. Watosekuru we. Grandpa. Aunomona mtoni paipe muzukuru. Vamwe vatomboziva kuti une vana. Aiwa avaziya. Kuti family man kutoenda kune mukadzi. Family man buried. Avamboziya ndichiriko. Vakatonzwa iwewe Germany. Kunzi Clara Madu usati wavataurira ka. Vari kwachizvinebera. Saka chibhiga wakahama dzako dziri kunze kwenyika dziri foreign. Ndongoti munhu wese ari foreign ihama yangu. As long as Zimbabwe, African. Big up still. Naye Gina wacho. Obotonomurakidza Gina kuti haina Gostala wandoone. Bozodza vamwe kuti ndiriko, achiriko. Aiwa, ndianofanira kutoenda kune munhu akamutaurira kuti iwe munhu uya wainyeba kuti munhu akaita sei akakrara asati krara. Ndianofanira kuratidza vanhu ende munhu akanyora t-shirt iyo anofanira kubaratidzwa futi kuzibudisa munhu chimbokanzura isaziita iroro. Pamwe ndi umwe Gostala anoketa. Pamwe Gina ndi umwe Gostala anoketa. Anoziya iwewe. Ko Gina wacho unosara tamba nani? Na Yangi. Pana Yangi wokusvikira rizo. Eka ndiye mfana wacho. Apa kwenda pani papazarangwa. Nomuziva. Wamuona nomuziva mfana wacho. Anoita zvokuda kuridza. Anonzi DJ Sam. Still the DJ. Saka bless. Kumutaura wauda wakutodakana kana 20 pounds. Something kakaumbo. Kujebe achiriko. Akazoti wachika 20 pounds akazozwe shori. Ndiyo chaiyo. Sachipa mutaura kuti owe me 20 pounds. Nabasa ndichoya sei. Karoti pauchauya iwewe karoti uchasenda karoti cheita. Kasi une $20 ya Gostala. Kana akazofa totaura kuti $20 20 pounds. 20 pounds. Bobo is about Jiriko Gostala. Taura stara kuiveresa rakakwana. Percy Magoronge. Percy Ghost. Right on, guys, right on. Tiripo pa Wedzera. Pa club Wedzera. Ndo pedu pana. Wedzera parafini. Pa club. Clubhouse. Clubhouse. Pa clubhouse pedu.
kana uchida kukutsvaga vanouya panapa asipo nowanikwa ipo pano ndopamva information yese kunzi akrara kana vasina hapana hakuna plus kuti hatikrare fast ati don't krari right maita boys sharp girl maita boys kangani aiwa tata yagostalo imwe yanga iri yako jama yemvura I didn't know wasongokwana video musiri mako aiwa ndakangomira wakoti wakamira seuchiplata gostalo wacho warundira nendindinayo saka vara vadaisa wakwasikambora mbokanyarara ibos smawani havazive maoriginal ungoti ndiwe chete because hey wakuwafinura manje aiwa wakufinura saka iyo havasi maoriginal kwavo kuna vamwana gostalo vawanda imitation pamwenaagostalo kumabvuku ovangoti kana kagosti kanoimba kamwe kablazi magwani amaita boyini yangasifani ngopinda mvhidha ese yako saka uri kuti wandipinziri kuda ushaina nagosti aiwa wasongokwana ukukwanisa amatesa zvirise mhuri segostalo zvine pava vanhu vakati gostalo akakrara ameno vanhu kuingirindi chibva vataurira kuti ndigosti asi unochibhamutsa here gostari chibheti vambochibhamutsa amaitesa indakaniyo kachiri kusenza rakaningako anambo wafinura tingotaurawo navo maita bobos